it says mu Bible tichitanga Bible handiti God created zvinhu handiti Mwari acreated zvinhu handiti and the tree in the center of the garden being one of the creations was the tree in the center of the tree of the garden was not created after Eve. Muti uyu uri pakati pe garden handiti wanga created kudhara handiti Eva asati apo handiti was God Eva waje mira ndipedza kutaura nyaya musate nharo inzwaiva zvandikutaura Adam wasn't able to measure the center garden. If you can go back to your Bible, what you have Anna. Munagada was telling them, no, but tell me, 1%. She told her, but I don't see a young Pacat. This was the fruit. Where is it decided? If that is your point, fine. Do my point, young. What does the Bible say after that? After the fruit was so that it is, men will not have eternal life. You will have eternal life. Bobricha katenda kuboma 11 years. Ndoto repo futhi no. Uchadya pekutanga handiti hanzi akadya pekutanga uzwa sana vakazozvara vakazozvara sei vamwe vakabva zvinoratidza zvekuti itwa kwakasiyana asi vanhu vakanyora bhuku rinonzi Bible vakatanga kuziva zvaAdam chokwadi kuti inga vanozoti because unozoti nyika idzi maplanets akuzonisika mukarida ningirikini azvire kuti kune 9 planets maplanets akawanda utonowa mwana kurarama Adam akatotadza kukunda miedzo dai asina mbosvikira pakutombopiwa mukana wekupa michero yese mazita but akaona konzi ari kuteerera ndika but kuteerera kwake futi unyazoona kuti anoteereresa here munhu handiti saka tida kumupa futi mumwe kuti mutanda wekuti asvetuke sika mutanda yake haipereka ukasvetuka uyu kakura unoisirwa mumwe ndisingakatikuretsirwa mukadzi kuti avaraidzwe naIve saka imi kana muchikwanzi vakazoita sex ndo yakapanicha vanhu you are very wrong.
Really wrong. Zviri What wrong. says change in touch? Sex yaitokufanirwa kungotiitwe chete. Sei zvakazonzi iwe mukadzi uchazorwadziwa nemimba pajudgment. Muchero ndo akazopirwa judgment. Muchero wacho ndo saka uchinzwe forbidden. Ndimakudaro havasi Mwari ivavo. Ndimakudaro. Vakuti Mwari vanga vaine. Compensate kana wanga usina kutadza. Kana uchingoita inoitwa Stonyeni pana Adam na Eva. aiwa kana tingotaurawo Kana uchingoida iwewe. uchingoidawo Uine mukadzi wako. kana iwewe uchingoidawo inotongoitika ndika Haitike zvekudaro. Saka urikuona iye yakaitika zvekudaro kuona. Saka isusu patazviona isusu tazviongorora takazvigarira pasi. Tikazvifunda. kana vanhu vachida kuita inoitika Avo vanhu vasiyana nemukomana nemusikana vangosangana because avo vanhu Adam achisikira timusikire muvaraidzi. Saka chero pakangonzi uvhuma amuka chero Adam dai anga achida kuti bvatongonama ipapo he was allowed because ndo muvaraidzi wachina wanga mukomana kana aita muvaraidzi Mira Timothy. aida musikana nachida muvaraidzi. Mumira. Do you know kuti Sodom Gomorrah yakapishwa naMwari nenyaya yeStonyeni? Sodom Gomorrah yakapiswa naMwari nenyaya yeStonyeni kana nenyaya yekuti vakomana vanga vakunorara nevakomana. Istonyeni here. Kana uya kurara neuyu Istonyeni here. Ati imi zvabva kupi maangels aya akauya akazofarwa dho kunzi masaona andi varume vaya vaida kupinda kuti vanorara nevarume vanga vauya maangels. Istonyeni here. Patinozoka toti dai Mwari vanga vasingadi kuti Adam aite sex vaimucreatera Edward umwe murume asi vakamucreatera mukadzi Stonyeni yanga isina problem but the problem is that everybody has Stonyeni too. Avana kuona here. Lord and don't look back naMwari. Kuti kuponewo don't look back but yakamurwadza Sodom ati kaya magalinya anga atsva vatendoka vaita epila uso utorera iStonyeni sha uzoti many will be called but a few are chosen. Cold now. Kwenda tete. Muri kuti mukadzi waLoti Stonyeni yakatsva apa Lord akatarisire kumashure iyaudzwa nengirozi yaMwari. Don't look back. Amuchengeta kubvira kumashure. Don't look back. Iwo kutarisa wamwe kutarisa from the word go. Very good, very good. Now you are bitter and frustrated about Lot akacheuka. Why were you frustrated? Lot anacheuka muchanyebe mukadzi waLoti ndiye akacheuka. Lot anacheuka. Mukadzi wacho. Lot anacheuka muchanyeba. Asipane munhu akacheuka. Akacheuka mukadzi waLoti. Ndakarisa kuende kuchechi. Sorry. Mukadzi akacheuka. Mukadzi waLoti. Mirai, zvekuti akatarisa achina basa nazvo. Ini ndiri pamapinza Stonyeni kuti kwanzanzi Stonyeni. Aicheuka Stonyeni. Aicheuka. Ati mukadzi waLoti. Andangane murume wake. Angane murume wake. Aicheke. Mukadzi waLoti angatori waba. Urkunzwa. Baka pressure yasiya chi. Waba ihuri. 10. Ausiketi. Asongosipwe. Very good, fine. Then it does have no goreva chete kuti she was not bound. She was not a good woman. Exactly. She was not a good woman. Zvakangofanana nevarume vakangotaura makati varume vakawandisa kudarika namba probably vakadzi, right? Makati varume vakawandisa probably she was very fortunate kuti akaita mhuri. But ndingokuudza isusu tombozvibvunzewo zvimwe. Why is it takatarisa statistically world population there are more women than men? But in Arnold, it was not Stonyeni. It was a fruit. The forbidden fruit. Pastor Kuda. The forbidden fruit. Pastor Njani. That is why it is called the forbidden fruit. It's forbidden in being named.
and in being cold Where's and in being eaten. ende futi mima mukamboiti Where's nzanzi the- achina I zita mean, because achina zita When achina zita here kana kuti achina iri mengo icho chinonzi Mutu usina zita. mengo chine zita chinaro achina YeStonyeni here. chinaro zita saka mutatu kwa hai But the forbidden fruit haina the zita. forbidden fruit ndo isina zita because You know icho what chine happened? zita Ndono zimutu zina zita sha. Unozoti izosoka. Patona vanhu ka. Vandokuita overyear ka. Vachotishora kuti Mira ndikupinda toya zimutonyi. Sishandi kuta kutaurira zviripo patiri. Me personally, I just want you to go down deep and understand this secret. Chii chakaiti. Handingotaura zvinhu zvekurota kana zvoda kufadza vanhu kana ngenga. Inji chese ndichotaura, it will be coming from deep in my heart, from the best of my ability. Handingotaura chete nekuti ndakanozvitaurirwa kuchechi. Ndakaresearcha ndikaona sister zviro zvakaitika Bible sister. The forbidden food that was in the garden. No one's. People they interpret the Bible so wrong, which is why you find when you come and Spanish nowadays chingwa because vakavereka muBible vakavereka second chenjera chingwa chema Pharisee chinemphiriso, of which what they really were talking about paya rangova Wedzera rakabenda. Ndomadimikira uri kuramba. Ndomadimikira waramba. Vanhu vavati chingwa iwo ndomadimikira waramba iwo. Ngatoti zvairwa nemadimikira. Riari yamanje ka. Kuine tsumo maproverbs. Imi muri kuramba kudzika nedimikiro racho kusvika parinoperera panozodzurwa muchero chengetedzwa. Kwandipaziva. Reveal that ndopandakapaziva. Hamupazivi nei muchiziva apo. Which means that you are just using the Bible. You know the problem with people. That's the problem with Neman. They actually use the Bible as their tool. No. If I feel good right now, I want to enjoy myself. Yeah, you have to enjoy your life, what, happy and merry, what. It takes that place and he goes clubbing or what, because it does that. You need to feel out to put something. And then I do not I'll check with my phone. I will bring you. So justify Bible because Bible. And it's to support us. This is but the number history in the Bible. No. In I'm standing on Bible Chuya Kununa na Gonzalo just Bible. Don't I say doctor now pass. But let me just explain, Papa. Bible Bakauya naro. Nenye kuti vana. Banga vaziya kuti ku Africa kuno ku dark continent kune ma resources. Saka in order for them kuti vatilute ma resources edu isu taifana kuverengeswa bhuku reya. Twatanzi namate tonzinyati namate apa vanhu vari busy kutora mombe dzedu, minda yedu. No, that is the reason why the Bible is here in Africa. That is again not true. That is again not true. The reason why they came with the Bible, that's why they came with the Bible to colonize us. It does not exist in African religion. That colonize the area. It's why Bible colonize they knew our culture, our tradition is very strong. Because they knew as Africans we live within those things. And it's not excel, it's not grow within those things. Vakauya neBhaibheri kutidzei kuti hakuna zvekupira kumuzimu, hakuna zvekuzoti chii, because varungu vachiuya muno mutainamata isuKristians. Asi hatisina kuudza kuti Christians through the Bible. Asi tainamata because vakuru vedu vekuti vakaenda mugomo nokumbira mvura yainaya. Tikatokumbira zvakati zvitoita. But because they knew kuti tine chitendero chedu chakasimba, vakauya kuzoramba tsika dzedu nechitendero ichi chedu
takunyeberana shosho unganditi Holy Ghost fire wotaura kuti zvinoita yangu inondichengeta takanyorwa